Nhasi tabuda takananga kunzvimbo yeruoko rwaMwari Children's Trust iyo inowanikwa kunzvimbo yeMount Habden. Aiwa, uko kwatine vana vedu 52, vana 52. Mavideos achona takambomaisa panapa. Vana vanochengetwa naana gogo vakaona chiri chinhu chakanaka chekuti vange vari vanotora vana vanenge vasiraswa nevabereki, vana vanenge vafirwa nevabereki, vashaya vanochengeta, ivo vakazvipira kuti aiwa vachange vachichengeta vana ava. Aiwa, nhasi tichida kugamuchirai pachirongwa chino muina the only Zim Uncle Saint riro zita rangu. Kana usati wasubscribe on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Also don't forget to follow on our Facebook page rakanzi Saint TV. Aiwa, hande munozvionera ntine chipo chatinacho chatoda kuti tinge tiri tinopa kuvana vedu. Tinoda kutenda mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yenyu yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Aiwa, iye zvino ndakamira nagogo pano paMount Habden paRuoko RwaMwari Children's Trust. Gogo, makasimbe? Tripeni makadiyo. Tiri nani. Mhuri yeZimbabwe chokutanga ungada kuziva kuti munombonzi gogwani? Nonzi gogo niwatiwa. All right. Gogo, kubva patakauya panapa tikaitawo mavideos akazosvika kumhuri yeZimbabwe, vanhu vangada kuziva kuti upenyu hwevana vedu panapa wakamira sei mazuva ano? Wana sister Fei vatakatakura. Upenyu hwedu wachinja. Komasendi pakangoziva kuti panongochengetwa vana nokuuya kwavakaita. Aiwa, vanhu vari kuuya vachizodongorera vana, vachida bata ichokwadi here panochengetwa vana zveshuwawo. Apa tiri kunzwa kufara nemagumbezi atawana aya. Nevana nhasi vabikirwawo chikafu chavadya. Aiwa, tiri kunzwa kufara. Aiwa, tinotenda. Aiwa, zvechokwadi tine mablankets anokwanaiwo kuita 28. Mablankets awa pane hama dzenyu anditi dzakaona video vabereki vevana vari panapa, vakaona video vakanzwa chichemo chekuti hapana mablankets, so vakabva vatibata vakabva vativimbisa kuti vachaunganidzawo mablankets anova iwawo atauya nawo nhasi. So tingokumbira kuti munge muri munogamuchirawo chipo chemablankets 28 atauya nawo. Zvinotendwa. Tozvigamuchira, tatonzwa kufara nemagumbezi. Kana ivo ana gogo vakutozvinzwawo kuti tainzwawo magumbezi 28 kuti vana vararewo pakanaka, vafugawo zvakanaka. Zvakare tichida kukurudzira mhuri yeZimbabwe kuti mablankets tine 28, and mablankets awa mukadawo matarisa mablankets anokwana vana, hasi mablankets mahombe, mablankets evana. So tiri kungokurudzira kuti kune vanokwanisa, so far tine 28 out of 52 vana, kureva kuti tichiri tori neimwe nhamba yevana isati yaane mablankets. So kana varipo vanenge vachida kutitsigira zvakare, makasununguka kuti bata kuitira kuti tinge tiri tinozadzisa kuti mwana umwe neumwe ange ari ane blanket rake. Also Christmas yasvika, hama dzangu, tisakanganwe vana ivava, angava maorganizations, machurch, maindividuals vanoti aiwa isusu toda kuti tinge tiri tinotengera vana ava hembe. Aiwa, makasununguka zvakare kubata namba dziri pascreen kuitira kuti tinge tiri tinobatsirana nevana kuchinja upenyu hwavo paChristmas inoi. Zvairi nguva yekupa, tinge tiri tinowanzwa tinorangarira vana vedu. Zvakare chikafu chaicho vana vedu 52 tikasavarangarira zvinoreva kuti vanogona kutofa nenzara ipo panapa. So zvakare ndine hama imwe yandikatibatsa ikati aiwa, pamuri kuendako toda kuti mubhadharire vana school fees, vana 5 muchabhadharira school fees. So panapa takambobvunza zvikanzi inenge ichiita $20 pachikoro pavo. So panapa ndine $100 yatiri kukumbira kuti mukabhadhara school fees mubve matora machengeta mareceipts mozoti pawo, because hama iyo iri kuda kuti izoona kuti zveshuwa mafees abhadharwa evana. So pavana vedu muchashadza 5. Also nchida kukurudzira vabereki kunze uko kuti tine dambudziko remaschool fees, vanokwanisa zvakare kuti bata nekubatsira kuti vana vedu vange vari vanobhadharirwa maschool fees. Aiwa, makasununguka kuti bata zvakare zvikoro izvozvi zvavharwa, but pazvichavhurwa richava dambudziko kunana gogo zvakare vakubvunza kuti ko mwana wenyu haana kubhadhara school fees. So kune vanokwanisa ngatibatanei nawo panhamba dziri pascreen kana kuti bata paSaint TV toarrange kuti tibhadharire sei vana maschool fees. Vana vedu
pari zvino pateme yakapera iyi vanga vachibhadharira $20 handiti ngongo so tiri kuti ezvezvi tine vana 5 chete so iwo ongetawo metsi dzachona kuroti 47 hatisati tane school fees also kune vamwe vanotori nezvikwereti kuchikoro ndo vazhinji vachona handiti chokwadi so tototi kune zvikwereti so tiri kuchema kwamuri mhuri yezimbabwe kuti ngatibatsiranei nepatinokwanisa napo kuti tinge tiri tinobatsirana nevana vedu aiwa tinotenda sister Fei umwe sister Fei ndo mucheche wemusha pana Fei nabhudhi varipi bhudha mano kwavari bhudhi waenda unotamba Fei ndeyo mudzi wemusha sister Fei umwe munhu anogona kungoti aiwa sister Fei ndoda kuvatengera hembe dzechristmas makasununguka futi kuti bata mongoti ndaisira hembe dzasister Fei vane 3 years handiti 3 months 3 years 7 months so 4 years sister votochenawo pachristmas thank you very much ndinoda kutendai mhuri yezimbabwe mwari wamasimba usakuitire zvakanaka so from Uncle Saint nagogo nevanasikana nevanakomana chitichi much love